Nhau ya advocate nelsonchamisa iri kutotsviridza, iri kutonetsa. Kana pari pasocial media iri ngori zhowe hazvida kana kutombogadzikana. Panguva inoi nelsonchamisa tikaona kuti mavhiki mashomanini akapfuura, pane malinked audios akaburitswa nevakomana veZANU-PF. Chinokwa kunzi advocate nelsonchamisa pane zvaakavimbiswa neZANU-PF kuti agova prime minister munyika yeZimbabwe. Saka bida mashoko obuda achitaurwa pamwechete mamwe mapictures advocate nelsonchamisa atinaondorwa subscribe or like on the bell icon. Toenda paendo the Zimbabwe Xhosa vanochiposta nelsonchamisa picture ramuri kuona iro aiwa ane dumbu zvinoratidza kuti the opposition leader ari kudya ende ari kuenjoya. Hatizivi mari yake iri kubvepi, but vanhu vari kususpecta kuti advocate nelsonchamisa ari kudya neZANU-PF. Pana panoposta achiti Chamisa is supporting the Cape 3 because he is aiming for the prime minister post he was promised. From that audio, nelsonchamisa zvanyatsobuda pachena kuti pane zvaakavimbiswa neZANU-PF inova the prime minister post, and panguva ino muchimuona akanyarara panhau awa dzemaconstitutional amendments nenhau dzesuccession. And nelsonchamisa panguva ino kuri kunzi ari kuziva kuti iye pane zvaakapromiswa kuti achava prime minister kwenyika yeZimbabwe, and panguva idai hamene kuti zvichafamba sei. Obviously, if he joins this team yeZANU-PF, he will be now working for ZANU-PF to oppose ZANU-PF by implementing another new policies. That will not be possible just because he will be already captured. Panguva ino toona kuti he is failing to voice against the Cape 3. Tinozobuda pachena kuti he is already conquered, akabatiwa nevakomana. So kana achinge azova prime minister anozogona here kuzospeak out nekuuya achizoraise mapoints against. Toziva mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Ndinakomesa kuchemedu, subscribe or like, chita on the bell icon.